Makadi ukama makadi. Mafotos ayo andatumirayo. Mafotos andatumirayo kana paine vane hana dzinenge netiwo munogona kurekedza yenyu kuvhura. But ndangotumira hangu kuti muonewo zviri kuitikwa nevamwe vanhu munyika munomu. Ndiri kubvapo manje so pagondora apo. Paitika accident iyoyo manje pagondora. Saka mapictures amuri kuonayo, uyo driver wemotadiki Toyota Land Cruiser uyo, paitika tsaona iyoyo inofunga ndiye atokonzesa tsaona iyoyo. Saka abva atosanduka muviri wake wese, kusara kwekumakumbo chete, kumusoro kwese abva atosanduka kuita mhuka. Musoro kwese asanduka kuita mhuka, kumakumbo kwese kuwaradza kuti munhu. Zvaitika as I'm speaking, ndikutobvapo pasini izvezvi, ndikutobva pasini paaccident iyoyo. Kureva kuti munhu iye anogonga anga akaromba kana kuti ane chekuita nesatanism, anogonga nechekuita nesatanism munhu iyeye. Saka I think ndiye akonzesa accident. Saka ndatozobvapo pasini pacho, pasamirike pazara mota. Asi ndo zvaitika izvozvo, ndo zvaitika. Driver mota dikiyo paitika tsaona, mota yadambuka pane pakati mota dikiyo, abva asanduka munhu wacho. Musoro kunobva aita esotofu mhuka, kumakumbo kwese kunobva aramba ari munhu. Zvakaoma. Vanhu vanenge vakatakura kurema, vanhu vanoromba kumana, vanhu vanoromba. Nyika yatakura kurema. Thank you guys. Ndo zvandangoya nazvo kuti muzvinzwire nekuzvionera zviri kuitika munyika. Izvi zviri kuitika kune vese vari kuda vhidhiyo yacho yemunhu ashanduka kumusoro uku kuita mhuka. Munotora nhamba dzandinenge ndapina kucomment section, then nhamba idzodzo monditsvaga pawhatsapp, monditi tiri kudawo vhidhiyo yemunhu achinja kuita mhuka, then ndokupai vhidhiyo yacho. Taona kuti tikaisa pano paplatform payoutube hazvibudi, kune vamwe vane hana nhete. Saka anoda kuona vhidhiyo yachona unotora nhamba kucomment section, then wondiisira message kuwhatsapp, then ndokupai vhidhiyo yachona mozvionera kuti zvinhu zviri kuitika. Thank you guys for your support. Thank you. Don't forget to subscribe, like and comment. I need your support guys. Support yenyu ndo yatiri kuda. Thank you guys.